pacho ndati kuene kuone kupi pandisingazive ndepakanditi ali boyere mafana urikuita seko mfana wangu mupepereki mupepsi murikuita sendani mawani mfana wangu mbopula ngomero chinenge chopisa pula ndichikugaisa kamfana wangu kanyaya kuita mfana wangu ndanchinzwa hora nemabhusta achingoti vumvumu kusipese kwese mfana wangu mabobo zvanenge achiita andonisa hora but boyere mfana wangu hora dzandarovezkedzi dzikutomboda kuti timboenda kwadhisi mfana wangu ndimbonorova 1 2 otherwise boyere mfana wangu kurova chete mfana wangu mfana wangu ona kamfana wangu iwe ndakazoti zvangu inini kaunongoziya iswa nameja namukoma nongoziya tinofarira kufamba kakumboenda kwese unoziya ndakazoti ndaenda parutsani kamfana wangu yange iri hora mfana wangu ndakanonosvika penongoketa kuti pa10 ndasvika pamagogaza hapu iwo yange iri hora apa ndakarohwa nenzare mukengani yaye dzedu dzekwadhisidzi iwe unoziya kuti ndakada unodaiso kupanda mugoti ikoko ndingauone kupi ndakazongonoita yedu kaiyoyo ngotarisa ruoko nchondatoona kuti uflati hwacho ndikakanda mpoto momomo chimonemone chakaipa utondiudza kuti wakaita sei wakamona neroko wakunyanya manje indava kutidaro zvedu pari pachitemtem takanolendera takazongonopfekera zvinhu takamirira mapolisi kuti apfekerwa makulezi akapfekera zvatanga kundionesa hora ungati itsomtsomi idzodzo vainditsoma handi tinotura nyama handi totura nyama iwe dzanga dziri hora dzega mfana wangu nyarara iwe dzikama chete ndikugaise kundinyanyira chibaba kundinyanyira iwe uona kuti makulezi vakanditi pinda mubako iwe ndakasiya dziri hora dzega mfana wangu mupako mwama makazara ko nyama yacho yanga yagara mubako manhamba ungati manhamba ndikarova imomomo ndakasiya dzichingorova kongonya kwese meja wakundinyanya manje makudo akatamba kongonya shit nhasi ndoibva mudhara nhasi mandikwanikidza mudhara amaiwe makudo akarova kongonya iwe ungangoda kuramba zvako mfana wangu mandinyanya mudhara takazonoti tadaiso kufamba kuti asvika pagrowth point unongoziya ruzevha tada kuonekera sawakomana vetombi unongoziya tunazi kajanana unongoziya mfanami takabva tangonoti ukatide kuspreya kudaiso ukamfana wangu ndikuspreya apa kuspreya inhela seperfume mfana wangu inhela yevanhu vane asma daiso kuona inhela mfana wangu mazondinyanya rasta mazondinyanya usadaro titange madhubi stands to the last mfana wangu usazodaro uri munhu wekuziva iwe ma1 uri munhu wekuziva usazodaro meja uri munhu wekuziva iwe mfana wangu handichamborova neyo chiraundi chiraundi chacho ngachigare zvacho mudhara uona mfana wangu ukuona kuti pane kadhiri kadambononanganiswa kakwadhisi unoziva kudai suka pepayo unoziva takadzokakatakaanganisa mfana wangu dzwaudzwe kamfana wangu pango nditi saka nakayala wangu ndodokudza ina ndakana mari wanzwa nyange ndine mari ka manyebero ako ka andikupe zvina ndonotenga hangu kambuka kangu ndirovesha iwe andikupe munanonyepa piwa nemadhimoni ako sha enda aiwa ibva pano piwa nemadhimoni ako sha unonyepa aiwa enda shamwari usadaro ini zvangu hazvimwirwe tsano ukubviringidzai unogara kupi kwacho ndikati chita ndokumba aida kuziva kwedu.